pamwana akafanana na DJ Towers musatambe munhu kusvika akupfeka enapken ozora mapendi ozora majarina anenge achinyachoratidza mumwe wake wese kuti anotoda zani hazviri zvekutsvaga kwete vamwe wakafanana muparingo kuti vaifamba nehonda vita tovaona kakomana kuti kudombo chavo vaitopiwa kuti mota bhozi anga agara kutadza kumaneja. Ndakaona zvaishamisa manjuzi makaona anga akazara kwairidzana machisonana uyu yanga iri hondo. Ladies and gentlemen, we are back again with the bishop himself hailing from both Domboshava and Heathcliff, but wandakuwa wana munowanira mostly kudomboshava ndoko vanoshandira vari. Bishop Marimo, Bishop welcome. Tiripo makadi munhu waMwari. Munhu waMwari vanofara meno kuri sei kwabviwa? Kwabviwa kuri right. Tichimbopinda maofisi enyu makuru aya. Vanhu vanga vakatsamwa anzi Bishop palast episode maidefenda cheupombwe, maidefenda kurambwa kwemadzimai, maidefenda kurara nemameidhi kwaApostle TF Shwenga. Saka naizvozvo ndofunga imimi ndo zvamunoitawo. Hakuna munhu asingatadze baba. Saka makaona mubhaibheri Jesu chaiye kune vanhu vakamboona boka revanhu vachida kutaka chipfeve nemabwe kuti munhu akanga akapomba. Nyaya yacho yainge itori kutoti munhu ainzi apomba saka nangaatengwe nematombo. Jesu akasvika apa akati kana pana chero mumwe chete kwete vakawandisa wani zvake akanzi anoona kupupura kuti handisandambotadza ngaatore domba ateme murandakadzi. Pakashaya kana wani akasumuka kuti amuteme. But togamuchirere unhu hwakadaro kuma-men of God because Bible rinoti kana taita bishop unofanira kuti munhu akatendeka. On that case yemuchinda uyu yanga isiri kuti ndainyanya kudefenda ndichitoburitsa mumwe kuti akatadza. Aiwa ndaingodozambada kutaura kuti vanhu vaMwari vanhu vanonyorwiswa. Nyaya yevanhu vamwari da kutanga icherechedzwa kuti kumashure hakuna something tiri behind chinenge chichirwisa munhu waMwari. Saka ndainyanya kuonesa vanhu kuti itai nguva yekucherechedza. Kana akatadza wangu akatadza anomutonga ndiMwari. Hapana munhu anogona kuita simba rekuti atonge munhu anenge atadza. Mwari pachake zvaMwari, Mwari ndiye anozvigona zvekuti atonge. Isu vanhu hatina simba rekutonga munhu anenge atadza. Aiwa, ndofunga mabanzwisa ladies and gentlemen varikutsanangura bishop nyaya iyi. Ndofunga vanhu hopo angakatarisira kuti Apostle Chiwenga wasvibiswe chaizvo. Then bishop wawea nemwe muono. Hatigone kuteedzera unhu hwemunhu. Iye ane unhu hwavo zvavo hwekuti vanotukana nevanhu vachirwisana nevanhu. But pakesi yavo ini pandakaitarisa handaigona kuhakira kune vavengi vavo vagara vachirwisana navo. Indorwisana navo ndisina kuona chakaipa panyaya yacho. Nokuti panyaya dzakadaro muchivaona kuti vanhu vaMwari vakawandisa vakasangana nezvakadaro. Last time kune maaudio nemafotos aitogadzirwa nevanhu vachisvibisawo magaya. But ineni ndakatoudza tena vanhu vekuchechi kuti no, munhu waMwari hadaro. Wanyari kugadzira nyaya. Mapaona? Saka magaya munovachenesa. Ndovachenesa. Munhu waMwari kanenge achita basa. Saka na every time unonzwa kunzi vakaripa nhingi vakadini vamwe vanhu vanotomboende kwatiri vachizamada kwasvibisa. But ndinzwisisa kuti vanhu vanorwisa basa raMwari. Aiwa, parinzwisika bishop, parinzwisika. Alright, tisatapinda mumabatsiro enyu nekushandira kwamunoita tombotarisa nyaya dzinenge dzichitrenda munyika because pese pandogara nemi pasi pane tsime reuchenjeri ramunombotipawo. Vanhu ndo vanozokomenta kutiudza kuti zvekutaurwa nabishop zvine musoro here kana hazvina. But it's a very sad time in Zimbabwe izvezvi. A very popular businessman vanonzi vaMutangadura vanga ine nzvimbo dzainzi anaMutangadura wati kwaitwa zvemafaro, mombe, kurima, chichi vakarobwa. Robbery yacho parinzi pakangobudwa ne$10 yet. Foni inocosta $10. But vakapfurwa mabullet akati one day vakaurayiwa yatinoti execution style. Makainzwa nyaya? Ndasangana nayo nhasi ngokuti hatinyanye kuenda pamhepo apa. Asi ndanzwa kubatikana zvakanyanya kungoti pane nyaya dzinotarisika dziri panyaya yacho dzimwe dzatingagone kutaura pano pamhepo. Asi vanhu kana vachinge vachirarama maramiro aita muchinda wewe chekutanga anofanira kunge ane tight security nekuti murume anoratidza kuti munhu anga ari outstanding figure kune zvizhinji zvinenge zvichikurwisa iwo pachako. Asi kana vachida kuti vaone munhu anenge akaita basa rakadaro kazhinji kacho vanofanira kuti vakasike munhu asati avigwa kudai vouya kuvanhu vakafanana nesu. Handisi kuti ndini ndega varikowo mwana kunanga vachizgonawo mukati
kuti mukaenda private mosvika munongoudzwa maradzikiro amunoita munhu wenyu. Munhu haarove, munhu ndiye asingazofi akarova kana pakaitwa zvinofanira kuti zviitwe, zvokuti amai vacho kana pane asarasa amai pane zvavanonzifana kuti vauye voudzwa zvekuita. Mwana anofanira kuti amuke arwise vanhu vakadi vanenge vaita basa rakadaro. Iro ibasa rinoda kuti riitika, asi tine urombo zvakanyanya. Ndopamuchaona kuti kurarama kwemunhu unorarama une vanhu vanenge vachikurwisa, vanhu vakaenda kunomuuraya. Panoratidza kuti pane makesis aripo asinei nekutorobha. Vainhu vainga vaitomurwisawo vachitoratidza kuti vaitoda rufu reupenyu hwakewo. Alright, so vanhu vese vanenge varasikirwa nehama dzavo zvisina tsarukano mune zvamunokwanisa kuita? Ndaitoitira vanhu vakawandisa, vese vanhu vanobva kunana South Africa, vanobva kunana Botswana, nevemunhu vanenge vachiti hama yedu yangobayiwa nebanga, munhu wacho akatiza akashayikwa. Tine zvapupu zvakawanda. Vanhu vanoziva basa raBishop Marima Gwetcliff nekudomboshava, vanhu vanoziva kuti amarimi wane zvavanogonawo. Ko vanhu vanourayiwa nemasouth african hanzi ukaroyiwa nemusouth african ngozi haimuke, hanzi matateguru edu ari weak, haakwanisi kurwa nemasouth african. Vanzwa nekutombopota vachiuya kuno vachiripa, vanotouya vachiripa vaya. Kuna vandotoziva ndakaita imwe yekugoko yakazenge yakunzi ing'anga yakaita, asi haisi ng'anga yakaita. Vanga vatoya kunoku vanhu ivo vakatozoripiswa mombe 37 vanga vaweni ndaita basa rakadaro. Ndakamboita imwe futi kuDarwen. Pamwe kamitiro kamamaita kamitiro kanoitwa neng'anga, vanhu vapofunga neng'anga. Vanosara vakutaurawo nekuti kana ndakangoita zvebasa ndinoita zviri outstanding zvekuti vanhu vanopedzera vakutofunga kuti zvechova munhu ndisekuru. Vanhu vanotenda kuti munhu ane mapowers ndiani? Ndisekuru. Asi ina ndisi sekuru. Nditori munhu waMwari. Tiri kwandoberekwa nekwandakakudzwa, vanhu vanokuziva kuti aiwa uye munhu waMwari asana zvinosvika paari. Ndezvaurevizvo kwete kuti Mwari tinosutswa naJehovha. Alright. Taura nesu. Ayo ndikupaona. Then mukupawo vanhu nyasha dzokupiwa mumoteri vanhu vari kungouya vachipiwa miteuro vachidi. Asi muona kuvanhu vari kuuya vachitoripiwa muna mate ekupiwa mota vaya. Mukatarisa vanhu vari kupiwa mota, vanhu vashanda. Saka mutoona kuti kushanda kunoropafadza. Kana pandiri panapa mutoona mukatoona nezvandiri mutoona kuti munhu ane zvanoita nekushanda kwakatomboita. Unofanira kutokomborerwa. Chero nezvamuri izvozvo. Kune ma-DJ uyu vanodzi zvamunoita mapodcast vakawandisa. Kuna mumwe nzara yekuti havasati kana vakutombokwanisa kunge achidira fiyo yake mota mwachikutofamba netsoka. So ukashanda unozosvika panguva yaunoriwardwa naJehovha. Saka mukutarisana Muparinga vakashanda nguva yakareba vari mastreet. Mukatarisana Dorcas Moyo takangoberekwa vachiimba vachitotamburawo. Mukatarisa vamwe vanhu vakafanana naDJ Towers, musatambe munhu kusvika akupfeka enapken ozora mapendi ozora majarina anenge achinyatsoratidza nemwoyo wake wese kuti anotoda zano izvi hazviri zvekutsvaga. So kana akuzonzi nemunhu anenge achimirirawo zano obva ati takukuropafadzawo nekuti washanda. Zvinhu zvekuti munhu ukashanda unosvika paunoropafadzwa. Imwe nguva unonga uchitadza metsiwo pachako sezvakaitwa pana Muparinga. Muparinga anoratidza kuti imwe nguva anga asina nyasha dzekumaneja life yake kuti atenge ega mota. Nekuti mutarisira pavanhu varikupiwa mota kune vazhinji vamwe kuti unononga uchitoshanda munhu anenge anayo. Sevangafanana naMecharamba. Mecharamba wakapiwa mota but vanga kugara vatori nedzimwe dzinodhura kupfuura dzavanga nadzo. Kwete vamwe wakafanana naMuparinga kuti vaifamba neHonda Fit atovaona kakomana kuti kudomboshapa. Vaitopiwa hochi mota bhozi anga agara kutadza kumaneja. Vakatangawo nguva yakatanga ana Tarende Juve yakatanga kutomukurira because anga ane management. Kuti basa ramwe anodawo management. Fana ngone vanhu vanenge vachikubheka. Kwete naMuparinga vari hambo here zvekuti havadi kufamba nemasimoto. Hapana hambo. Baba tarisai nyaya yati kutaura. Mari nyasha dzenyu mari dzikawanda pamunhu unotongoonekwa kuti hamungagari kudombosha iwane mari. Apa kana ane musoro wakapiwa mari afana kutenga kunana Warren Park kuadzana chichi ukomborerwa naJehovha ndizvo. Bishop vakanyorovawo but kunyorova kwavo kune violence mukati. Nyaya dzanamanjuzu dzanetsa kandi munoti munodzinzwisa chaizvo. Vamwe vakanyura takambokurukura nezvayo nyaya iyi but pane nyaya ndaunzwa kuti makambosova yemunhu akatorwa nenjuzu 2015. Chokwadi zvakaitika kuRadio Zimbabwe. Tanzikiresi mangu akafambira nyaya iyoyo kusvika pekupedzirisisa. Vaimbofunga kuti pamwe nyaya dzagadzirwa asi nyaya dzakabuda pachena kuti chokwadi dzakaitika. Ndakatosvika vanhu vakaungana panguva iyoyo ndatogara kuCharlie Brook down there kuseri kwedombo chavo. Ndokwandaigara kusati kuna Chabwino.
ndakatoita kudedzwa kumazowe kuti kune mwana watashaya awira mvura ende ndichingosvika ipapo ndakatosvika vanhu vakatoungana ndakangoti vanhu torai zviyo neraisi mwaye mvura mwana abude mvura izvezvi kwete zvekuti pasati papinda masidhivha kana chii munhu akabuda nanhasi ariko anodya sadza zvinoitika zvinozikanwa munhu anga nenguva yakaribatsira ari mvura anga ane 2 days ariko akatongobudawo ane nzara aitaura zvakawanda kuti ndakabatwa ndiri pasi pemvura ndachidya matatya akatobuda tikatanga kutomurutsisa zvinhu zvaakanga achidya kana akarodya akangorutsa nhope nezvikafu zvakanga achidya zvairatidza kuti zvinhu zvazvina kubikwa zvaidya pasi apo saka pakabuda mvura makamuona ndakatomuona tisi takatomubata takatomunamatira kuti tomurutsisa kuti aite zvakanaka nanhasi ariko mhuri iyoyo ndo yakazoita kuti ndisvike pakumutsa chechi bcause mhuri iyoyo yakafambisa shoko ende wevhi iyoyo yakafamba munyika zvakanyanya saka nyaya dzenjuzi hadziriko asi dzine maitirwo anoitwa pakatanga kumhanya vanhu vanenge vari vanhu vasingagone kuita basa vanenge vari vatadzi kunyanya vemweya nekuti kumweyayo kune basa kune vanhu vanozviti vanoita basa ivo vasingaiti basa njuzi inotsamwa ibva yauraya munhu saka pane titorwa munhu nenjuzi paya vanhu nzwisisai munhu wekudedza nzwisisai munhu wekutora kuti anozvigona here zvekuita basa ko iyo njuzi chinhu chakanaka aiwa iyo njuzi iyo pachayo imweya wakaipa njuzi saka muri kuona mazuva ano days are very evil pari kuitika zvinhu zvakasiyana siyana munyika ndakaona zvaishamisa manjuzi makaona anga akazara kwairidzana machisonana uyu yanga iri hondo ndakazoona pamafoni apa mapfekero evanhu asiyana mapfekero asiyana vanhu vakumwa doro baba sekuti kana mune vana vasikana pota mucherechedza vana mapfekero avo madyiro avo nemabhegi mitombovhura michiona kuti hamunya tunhu tukunwiwa mukati vanhu vakuita zvisiri izvo saka zvada kupota mucherechedza vana venyu kuona kuti zviri kumira sei nekuti vana vari kujoiniswa vana vari kuinitiateswa mudzimba umu satanism. Alright, pane nyaya yekuti munhu akatorwa nenjozo anodzoka akushandira kana kubatsira mweya wanenge wakushandisa kubatsira mweya wechi kazhinji kawato mweya weng'anga kana agona kutambira kazhinji nenguva wa mweya weng'anga asi vanhu vane maspiritis eng'anga vaya vakatendeuka vakanonamata mweya chino ukabva kungoti zvine mascriptures anga azvipira vazhinji vacho ndozonzwa kunzi ane zvaakupota achingorotarotawo kwete kuti zvonjobata basa raMwari aiwa auna zvakadaro. Aiwa, ladies and gentlemen, ndivo Bishop Marimo wataninawo. Tisa kukubvunzai tichivhara matambudziko amuri kubatsira vanhu nguva ino ende api? Matambudziko atanawo mazuva ano akawandisa, wazhinji kunyanya wari kurana UK ndabatsira more than 300 people pa 2 weeks idzi. Dzine vanhu vanotaura kuti inini handiri nesi, kune inonzi pini yatorwa, ndagoengwa kubasa, ndadzimirwa mapepa angu ndakunzi handichashanda. Vanhu vazhinji vari kubva kupupura panyaya ndawabatsira. Vanhu vari kunyeberana marelationship kudanana, mumwe munhu obva atomira nguva yakareba ozozona papaya kuti munhu wandanchimira naye ndichifunga kuti achandiroora, haana kundiroora. Vanhu vari kurwadziswa, lost and lovers marelationships. Saka tinogadzira nyaya dzerudo chero nevari mudzimba tikugadzira vakutsvagawo mabasa, handiti vari kuipawo mabasa. Vanhu vari kurwariswa zvirwere zvaakuwandisa nenyaya yekuti Satani mazuva ano apa basa. Saka tiri kuita basa rekuti vanhu vange vachiwanawo mabasa zvinhu zvichifamba zvakanaka. Matsaona ariko aya kuti matsaona chaiwo chaiwo seanga asiko inyaya yevanhu vari kuinitiata. Vanhu vamwe ropa revanhu vawandisawo, saka vanenge vafanira kuwedzera kutofawo futi. Saka unofanira ngori paminamato, ugara paminamato nemhuri yako uchengetedzwa. Tene mukuzvikoro maona zvikoro this season zvikoro zvingani zvine vana vari kumanifesta masatanism achibatwa kuchikoro. Saka haisi nyaya iri very light, inoda kutorwa zviri very serious. Tichitomboenda muzvikoro papasa semaondero amaita, muchiwana nguva yekumbononamata muzvikoro muchidzoka kuti vana vachengetedzwe. Vanhu vanenge vachikubatai panhamba ipi uye kupi? Namba dzangu dzavanondibata mazuva ese idzodzo 0773 280621 0773 280621. Kana kudomboshawa ukakuda domboshawa ngodzikira pachitate, ngotida kudzikira pachitate paBishop Marimo. Munhu wese anondiziva. Mashoko enyu opedzisira Bishop? Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vanhu
basa ramwari ngaribatwe. Wanoda kubatsirwa ngavauye vachibatsirwa ndiripo. Namba dzangu hazvinei kuti uri kupi, tinonzwa mumwe paanotofona paya anofona ari kugermany achitotya achiti manje mungatibatsira ari kugermany, tinongokubatsirai, tinongokubhuka nguva yenyu tobatsirana, zvinofamba zvakanaka. Ladies and gentlemen, maona Bishop Marimo tichagara nawo futi panapa I think next week tichidiscussa nyaya dzatichiona dzinochiitika panguva tichimbonzwa kuti uchenjeri hwavo hwakamira sei uye kuti vanhu munzwewo zvinobva mumuromo mavo, muvajaje based on that, and manumbers avo ndiwo ari kubuda pascreen. And with that we are out.